is your guy Munya OG, your host of all time, the first podcaster kuitira podcast Mugomo. Makadii henyu ruzhinji rwenyika, ndinonzi Josephat Somanje. Hatina kunge takatoronga hukuru hwacho from the beginning. Saka mukoma wenyu Dayton Somanje asati ashaya, manga muri magood books here kana kuti panga pane kupokana pakati penyu? Zvekufambirana sehama, aiwa taifambirana zvakanaka. Isiri zati Fahimi Somanje ndiye baba Dayton Somanje pavakafa. Fahimi ndiye akaendera mberi nechikwata chepenga udzoke. The original son waDayton anofana kusara nezvinhu ndiye anazvo iyeyo nevanin'ina vake vakabuda mudumbu raDayton. Kunyange mwana wangu inini, I'm not happy kuti mwana wangu aende kunoridza naFahimu achitada kutorera Fahimu. Regai Fahimu azvitadzire zvinhu zvaakasiyirwa nababa wake. Ini ndaione chipo chegitari, Dayton aine chipo chezwi. Ndakaita record of the year, zvibate pamhaka. Magitari inini handingarambe kuti ndeye chirombe. Saka muri kuona muri kukwanisa kutaura neni zuva ranhasi. Zvekutorwa nemadrezi zvinoenda nekuti iwewe wacho uri kuzvitora sei zvemadrezi, nokuti madrezi ariko. Ende madrezi anenge achitodawo mabhurukwa. Kunyange vemadrezi vacho vane pavanowana dambudziko nekuda kwemabhurukwa. Ulenge ndimo mziye? No, ndinongoziva kuti zita iro ndinoriziva, asi kurisanganisa nemunhu handisi kugona, asi Holenge ndizita iro ndoriziva. Kujulius Braga? Ya, ndinovafana vese avo ndinovaziva. Mukuru kumangoma ndiani? Ivavo vakomana ivo vari kuenzaniswa, ivavo vanofanira kuzvinzwa kuti vari kuenzaniswa ndokuti vamhanye. Zvinyadzi zvazongonyanya kuipa zvazvo, nedai zvikaita zvinyadzi zvacho voimbawo nechibhende kana kuti vachinzvenga-nzvenga. Vakomana muri kubva mazonyanya kuti kana uchitaura chinhu chacho utaura zvachiri chaizvo chaizvo. Pamaita hulume, but this time hulume maiti wezisikulu kwatoziva kudya. Aiwa. Ende vechidiki vanombaisa kudya kumwe kuya. Aiwa, isusu pataimba kana akandipa advice yekuti ndiise ipapo, aireva kuti hauwani, full stop. Seviki warupawo mota, maamuzva nezvavanonzi Seviki name? Ndinovaziva, ndinotovaona nemweya uchavaudza kuti vachapuhwa zita ravo. Oreta hamudi kukumbira ese zvota vamwe vari kukumbira kavasunyara. Aiwa, takasiyana. Salibonani makadi muri eZimbabwe. This is your guy Munya OG, your host of all time, the first podcaster kuitira podcast Mugomo. So today I'm with a living legend, a man who needs no introduction, but for the sake of Ama 2K rega tingopa baba nguva yekuti vazviintroduce muvazive kuti ndiani. Makadi henyu ruzhinji rwenyika, ndinonzi Josephat Somanje weSomanje Stars. Tinogara kumarondera tichiti makadi zvenyu. Aiwa, tinotenda mazvinzwira mega nhasi. Ndinoda kunzwa unonzi kufara because ndine a legend, a music living legend, baba Josephat Somanje. So baba, nhasi ndine mubvunzo inoda kunzwikwa nenyika. Nyika ine mubvunzo ine zvaida kuziva pamusoro paJosephat Somanje. Nyaya yekutanga ndepenga udzoke. Toda kubvunza chii chakakonzesa kuti imi muzobuda mupenga udzoke, oro penga udzoke izoparadzana? Kuti penga udzoke iparadzane hachisi chinhu chiri nyore kungotsanangura. Penga udzoke kutanga kwayo kwakanga kusina kunyatsa kumira zvakanaka. Saka patakatanga kuzoona kuti nzira dzinofanira kushandiswa ndeidzi neidzi, takazoona kusawirirana kwakutanga kuuya. I think kusaziva kwataienda tichitoenda ndo reason hombe iyoyo. Mazvinzwira mega muri eZimbabwe. Hanzi kusaziva kwataienda asi tichitoenda, which means vaitaura kuti pavaifamba pajeni yavo, ndizvo here? Doti muzondicorecta. Pavaifamba pajeni yavo panga pasina kujeka pamashandiro nemafambisiro aitwa basa. That's right. Zvese zvava zvisina kunyatsa kujeka. Taingova nemwoyo wekuti tiri kuda kumutsa bendi tigoitawo sezviri kuita mamwe mabendi. Tatisina kutarisa zvinoitwa kuti bendi rimire, chinodiwa, zvinoda kubuditswa, zvinoda kuiswa mubendi. Tanga tisina idea yacho iyoyo. Basi takazotanga kuona kuti izvi ndo zvinodiwa, zvakaunza mademands manyowani mubendi, ndobva zvaunza conflict. Alright. Saka tingati mubendi mamune nyaya dzeukuru here, kana kuti manga mune kunetsanirana ukuru kuti ndinofanira kunge ndiri mukuru oro ndinofanira kutonga? Chii chakanyanyonetsa mubendi? Zvandiri kureva kusaziva kwatiri kuva ndekwekuti hatina kunge takatoronga ukuru hwacho from the beginning. Zvakazoda kutotanga kuuya kuti
tiite kuti uyu ndiye definite manager, uyu ndi whatever, zvimwe. Asi isu pataibva taingofamba tichiti kunoita band, zvekuzoti pari kudiwa manager, pari kudiwa foreman, pari kudiwa teacher, pari kudiwa mudzidzi, zvakanga zvisimo. Takazozviwanira kumberi, pakuzoda kuzvironga zvobva zvaunza kusawirirana. Alright. Mazvinzwira Mega kuti band richitanga uri vachitanga Penga Udzoke vanhu vanga vane passion nechido nemusic, but munozoziva kuti basa parinokura, parinosimuka richibva pane chimwe chikero richienda pane chimwe chikero, pane zvinhu zvakazowanda zvinozodiwa, management nezvakawanda wanda zvinodiwa kuti band rinyatsomira. Ndo zvakazokonzeresa kuparara kwePenga Udzoke. Saka baba Josephat Somanje, tiri ipapo panyaya yePenga Udzoke, mukoma wenyu ndizvo kuti mukoma wenyu Dayton Somanje ndiye anga ari mukuru handi. Ndizvo chaizvo. Saka mukoma wenyu Dayton Somanje asati ashaya, manga muri magood books here kana kuti panga pane kupokana pakati penyu? When we come to relationship, tanga tisina dambudziko, asi vakazoshaya isu tatosiyana. Tanga ini ndaenda kutoita zvangu zveSomanje Stars, iyo vakanga vasara nePenga Udzoke. Saka zvekufambirana sehama, aiwa taifambirana zvakanaka. Zvebasa ndo zvazvangosiyana chete. Alright. Saka umwe mubvunzo wandinawo tiri panyaya yebhendi, tiri panyaya yekuparadzana kwenyu, tiri panyaya yeukama hwenyu. Muri kutaura kuti pakaparadzana bhendi uri pakasiyana bhendi, hapana here mafamily disputes, kakunetsana, kakusaonana kakambomuka uri kakambonyuka panguva iyoyo? Zvekuti kunetsana, ndoda kutaura ndichiti sezvakaita munhu une hunhu hwako, pane mumwe munhu wekuti kana pakaita dambudziko anosiyana nazvo, kweta mumwe munhu wekuti kana pakaitika dambudziko anoda kuedza kunzwisiswa kuti iye atadzirwa. Vanhu vakasiyana ivavo. So inini pandakaona kuti pane dambudziko ndakangosiyanawo nazvo, handina kuda kutsvaga kuti ndiani anditadzira, ndiani wandatadzira, ndakada kungosiyana nazvo. So hapana dambudziko rakakura ratakaita nekuti ndakangosiyana nazvo, vakasara vachienderera mberi. So papasina dambudziko ipapo. Alright. Ndine brother yenyu ndakaona mai manje pasocial media inonzi Never Somanje. Munoiziva here? Never Somanje kwandiri mwana, but nyaya yaNever Somanje ndanga ndisingade kuti ndiwanikwe ndichiipikisa for now, nokuti Never akatouyawo kubhendi zvaiye zvino izvi, haapinde kudambudziko rakapinda bhendi pakumutswa. Mwana akazongouyawo kumashure bhendi ratone zvaro ratoparara. Hapana chaanokwanisa kuchema nacho kana kuchemwa nacho iye, hapana paanokwana. Alright. Asi iye ari kuti Penga Udzoke ada kuisuruza kuti Fahimi Somanje ndiye baba Dayton Somanje pavakafa. Fahimi ndiye akaenderera mberi nechikwata chePenga Udzoke. Asi iyewo ari kuuya achiti ndoda kuitawo Penga Udzoke yake. Imimi sababa, because takavatarisa vese vana kwamuri, iadvise ipi oro chii chamungada kutaura pamusoro penyaya iyi? Chandinoda kutaura ndechekuti munoona zviri kuitika, hakuna utungamiri hungazvirwise pachahwo ukabudirira. Zvaari kutoronga izvo zvikutoronga kukundwa kunenge kuchitoitwa Penga Udzoke nemamwe mabhendi. Ndokuti mabhendi ari kumuka achiti ari kubva muPenga Udzoke achiunza maproblems, ari kungoramba achiwanda, asi vasinganobudirira kwavari kuenda. Because it's only kana uri pane munhu paunokwanisa kunotaura kuti ninga anditadzira saka ndoda kumudai. But kana wakuita zvinhu zvacho, wakuzviita zvine zvinonetsa zviri mukati mazvo, haungozvigoni kana usina mwoyo wekuzviita. Saka ndiri kutarisira kuti ngaaite zvaari kuda kuita, asi vazhinji vakabva kubhendi rePenga Udzoke vachiti vari kunoita zvavo, vakangokundikana sezvavakasiya vachiti zviri kukundikanwawo kuPenga Udzoke. Alright. Mazvinzwira Mega, muri yeZimbabwe, kuti baba vataura kuti mukomana dai yambomira kumhanya kunovhura bhendi. That's right. Ngaamire kumhanya kunovhura bhendi. Kana pane maissues aripo vogara pasi votaurirana, vogadzirisana. Pane kumhanya uchiti toda kunogadzira rimwe bhendi
oro toda kunoita chimwe chikwata chepenga udzoke chisiri chiripo zvichizongoparara zvekare. Ndiri kuona kuti izvozvizvi ari kuchema achishora matambudziko ekupenga udzoke. The right biological son waDayton ndiye ari kutorana bhendi now. Whoever anozouya akwane munhaka yepenga udzoke, nokuti the original son waDayton anofanira kusara ane zvinhu, ndiye anazvo iyeyo nevanin'ina vake vakabuda mudumbu raDayton. Vamwe vese vekwana baba mukuru, baba mudiki, amai nini, amai guru, it's another thing at all. Saka munotaura kuti hakuna umwe ari kufanira kuuya achitora nhaka yepenga udzoke. Fahimu ndiye ega ari kufanira kunge achiendera mberi nechikwata chepenga udzoke, kwete umwe munhu. Yes, vana vaDayton varipo vanofanira kutoredzera zvinhu zvababa vavo. Fahimu ane budandibude wake munin'ina anonzi Hariri, ane budandibude hanzvadzi yake inonzi Tsitsi, vana budandibude ane budandibude munin'ina wake anonzi Brighton. Ivavo kana vatotadza pachavo, nyangwe mwana wangu inini I'm not happy kuti mwana wangu aende kunoridza naFahimu achitada kutorera Fahimu. Zvinhu zvakasara ndezvababa vaFahimu, mukoma wangu inini. Ndosaka inini ndisiri kuenda kunopinda kuna Fahimu ndichida kuedza kuorganize because yava nhaka, ende kwayakaenda nhaka ndo chaiko ikoko ndokuvana vaDayton. Dayton akafa achishandisa penga udzoke. Hakusisina umwe munhu achazouya achiti ndiriwe kumunin'ina wababa waDayton, ndiriwe kumukoma wababa waDayton, ndiri kuhanzvadzi, achizoti anobvisa Fahimu paari apa. Regai Fahimu azvitadzire zvinhu zvaakasiyirwa nababa wake. Alright. Pane comparison inowanzo kunzwa pakati penyu nethe late Dayton Somanji kunzi ndiani anga ari muhombe in terms of music, who was great, who was the greatest of all time, who was the goat. Pakati penyu muri vaviri vanhu vanogara vachikukomberai kuti anga ari muhombe ndiani, akaita mahitsi akawanda ndiani, ane success yakadarika yomwe ndiani. Mungadawo kupindirawo mubvunzo here kuti mujekese kuti aiwa ningi ndianga ari muhombe kana kuti ndipa music ndakaita zvihombe, mungojekesawo ipapo. No, that one I don't consider it because imimi munozoona the reaping but the growing amuiona. Nyika inozoona the reaping, the due time for reaping, amuone the beginning. Saka zvekuti Dayton aigona kupfuura Josephat aigona kupfuura Dayton, aizvozvo ndezvangu naDayton. Ndisinoziva kuti pagozouya mazita zvakabva kupi. I don't need to stand ndichicompare Dayton neni. Isusu ndisinoziva how we made it to grow. Baba waramba kupindura mubvunzo. Uyu mubvunzo wanenge waunzvenga. Vaupindura zvavo but vaupindura zvachitsika-tsika. Havanoda nyanyojekesa. Alright. Tiri pase munyaya yokuti ndiani anga ari muhombe oro ndiani anga ari mudiki. Vazhinji vanotaura kuti imimi makazoita mahits akawanda zvisingaiti, maamega maane chikwata chenyu chinonzi Somanji Stars than mahits amakaita sebhendi rinonzi penga udzoke. Munochinazvo. Nyaya yedu iri kurasana. Zvemahitsi zvelegendary hazvisi zvangu izvo, but ndinoziva kuti ini ndaione chipo chegitari, Dayton aine chipo chezwi. That's all. Alright. Tiri ipapo. Somanji Stars yakaita mahiti here, hatisi kukombeya. Toda kungobvunza kuti ichokwadi chinotaura nevanhu. Because ndakagara pasi nevamwe vanhu tichiti ngatimbotaurai makeriya evarume vari 2 or mabhendi aya ari 2. Ngatimbomaisai pasi timboita maanalysis, tapedza kuita maanalysis tozobuda neanswer at the end of the day. Painzi Somanji Stars yakazoita mahits akawanda kudarika akaitwa nebhendi repenga udzoke. Kwete kuti bhendi repenga udzoke imimi mabuda, totaura kuti imimi panga muchiri kupenga udzoke nepamakazobuda muchinogadzira chikwata chenyu chinonzi Somanji Stars. Vanhu vanoti Somanji Stars yakazoburitsa music yakaita mukurumbira oro yakanyanyodiwa nevanhu oro yakanyanyotambirwa nevanhu kudarika music yamakaita mese sepenga udzoke. Ndizvo here? Izvozvo ndandisina kuzvifungawo, ndatozozvinzwa makuzvitaura apa. Nokuti ndiri kupenga udzoke ndakaita record of the year zvibate pamhaka. Ndiri kuSomanji Stars ndakaita record of the year inonzi this time mahulume, ndikaita hope dzeumambo. Of course zvinoitika izvozvo
but hazvireve kuti penga dzoka yanga isingagone manje. Right. Tine mubvunzo uri kushungurudza vanhu vazhinji, especially maZimbabweans echikuru navamwe vechidiki vakanzwa music yenyu panguva yenyu yamairira, kunzi why Baba Joseph Somanje vanyarara? Havasina zvekuimba here? Havachagone kunyora here? Chii chiri kuitika kuti Baba Joseph Somanje hatichavanzwe sekunzwa kwataimbovaita before? Chii chiri kunetsa? Magona kubvunza. Chiri kuita kuti zvinhu zvinyararika kuchinjinuka kwakaita zvinhu. Zvinhu zvakuiswa pasocial media. Kunzi anogona kuimba hazvire kugona kuoparita kuti nchigova pasocial media. Inini kana nchigona bendi ndinotodawo kumanejwawo kuti social media yangu iwe lively. Kana ndisingagonewo kuita zvesocial media ndoitonge ndisiri kuimba. Izvozvo so ndakaimba album yangu yekupedzisira ndakaita inonzi Madunduru. Hapana wandakapa kuti andisire pasocial media, iende paYouTube, iende paInstagram, whatever. So ndikutotarisawo kuti iwayo ari kunzi ma2K ndo vari kuziva kuoparita kwavari kuita mamachines. So ndinotodawo kuti vauye vandibatsirewo ndione kufambisa zvinhu zvangu pasocial media. Ndoda kuvimbisa muri Zimbabwe kuti album yaBaba Joseph Somanje tichavabatsira sezvo manzwa chichemo chavo kuti pasocial media havasi zvakavatorera nguva oro zviri kuvatorera nguva kuti vaadjust kune zvinhu zviri kufamba oro zviri kuitika panguva izvozvi. Saka ndinokuvimbisa kuti album yaBaba Joseph Somanje inonzi Madunduru iri kubuda manje tiri kuibuditsa, tichavabatsira kupublisha, tichavabatsira kufambisa basa. Saka imimi muri kutaura kuti kuchinja kwezvinhu ndokwakaafekta kuti musanzwikwa sekunzwikwa. Ndochete chinhu chandiri kufunga kuti ndo chakandidzosera kumashure. Izvozvi ndakutoita imwe album kunzeko iyoyo Madunduru. Ndiri kutoplana kutoita imwe album yatoo nemamwe masongs aripo zvokuti kana ndikakwanisa kuwana nzira yakanaka yekuita nayo mapages angu epasocial media, ndinofunga kuti vanhu vachandinzwa, ndoziya kuti zvinoita chete. Zvinoita zvamatosangana nesu kudai so baba, zvinoita. Ndandida kubvunza mubvunzo kuti why you are not active on social media, but matoipindura kudhara. Mubvunzo iyoyo kuti why musiri active pasocial media. That's the reason. Ndakamboita nemi interview kumashure. I think it's 2 or 3 years ago. Yes. Painterview iyi takataura nezvealbum ramaida kubuditsa rainzi Bhuku raDhanieri. Ndoda kubvunza kuti Bhuku raDhanieri rakafamba sezvamaida kuti rifambe kuita here? Makazorilonja vanhu vakaritambira here? Rakasvika here kuvanhu kwamaida kuti risvike here? Zvakafamba sei paproject iyi? Ndo reason yandataura iya inonzi Daniel chapter 7. Ndakatoita ndikatopedza kuzoti ichisvika kuvanhu nanhasi zviri kutora nguva yakareba. Inyaya iyoyo yekushaya ruzivo rwekuti ndinobata papi, ndinoita sei, ndinoisa kupi and so forth. Ndikangowana munhu anogona kumanaja maplatforms angu inini esocial media ndinokunda. Alright. Baba Joseph Somanje, ndinomwe mubvunzo wada kukubvunzai. Panguva yenyu yamakaimba ainzi magitari ndeechirombe. Ende tinonzwawo mukurumbira kuti vazhinji vaimbi panguva iyoyo vaifa nemadhirezi, vaiurayiwa nezvinhu zvakasiyana siyana. Ndoda kuti muipindure pakasiyana mubvunzo iyi. Painzi magitari ndeechirombe. Imi magitari akaunzwa chirombe muupenyu hwenyu here? Kana kuti munotiwo pamari akakusimudzirai kuenda pane chimwe chikero oro hamuna chamakawana through music? Magitari inini handingarambe kuti ndeechirombe. Zvinoenda nekuti iwewe wacho uri kuzvimisa sei. Ini magitari kuzosvika nhasi ndiri kutaura panapa pamhepo nemi, zviri kureva kuti ndakapushwa ndikasimudzirwa nemagitari. Handina kuatora sechinhu chekutambisa, handina kuatora sechinhu chekunwisa doro, handina kuatora sechinhu chekuputisa fodya, ndakaatora sechinhu chekurarama nacho. Saka muri kuona muri kukwanisa kutaura neni zuva ranhasi. Mubvunzo wechipiri, zvekutorwa nemadhirezi zvinoenda nekuti iwewe wacho uri kuzvitora sei zvemadhirezi, nokuti madhirezi ariko ende madhirezi anenge achitodawo mabhurukwa. Saka iwewe ndiwe unoziva kuti unoda kuzvitora sei. Ukazvitora zvemadhirezi zviri siriyasi zvinoita kunge unorarama mazviri,
zveshuwa unorarama mazviri unozongosiyawo history. Zvisingareve kuti kana ndikanzi ndiri kusiya history madrezi chete andikonzeresa here, aiwa hapasi pese panonzi madrezi anokonzeresa dambudziko, aiwa pane maitiro anenge achiitawo munhu. Nyangwe vemadrezi vacho vane pavanowana dambudziko nekuda kwemabhurukwa. Right. Saka imimi mukeriya yenyu hapana here pamakambopingaidzwa uri kukanganiswa nekuda kwemadrezi? Iye zvinezvi handichazivi, but nekukura uko hapashayikwe, panowanikwa. Inini even my first marriage ndakaita ndichitowa mumagitari. Zvinozoitika hazvo, asi kutoziva kuti ndakuda kuroora ndatotanga magitari. Raiwo gore ra1990 ndopa ndakatanga kuti ndakuda kuroora, ndakuenda kune vabereki vemusikana, ndakunotaura navo, zvese zvikafamba zvakanaka kusvika nhasi unoyu ndinewo mhuri yandiinayo. Of course she is late, vakashayika 2004, but mhuri ndinayo, ndiri kurera, tiri kuenda mberi, ini ndichiri kurarama. Ndinongotenda kuti kwavari ikoko kwakatonhorera, but I still feel the love for her. Notenda baba. Saka mutaura kubvira mugore ra2004 kusvika izvezvi hamusati mane mumwe mukadzi? No, ndakazoroora zvangu, ndakazoroora mumwe mukadzi tikatoita vana vamwe. Alright. Ndauda kuti ndichipedza interview inoyi because handingapedze. Munzi ndinayo inini tinogona kutopedza gore rese tichibvunzana. Kumaartist echidiki ari kuimba panguva inoyi, mune wamunozivawo here wamunofarira? Ndinoziva vakawanda. Vari kuimba iye zvinezvi uyai titaure zvanaKilati ndizvoka. VanaKilati, mukomana uyo wekuzoshaya akaiswa paHiroseka, vese vavo ndinova-appreciate. Vakomana vechizvino zvino. Soja Love kwaiva muri? Soja Love akaiswa paHiroseka pamusaka pemabasa. Saka ndinoziva vakawanda. Ulenge ndimomuziva here? No, ndinongoziva kuti zita iro ndinoriziva, asi kurisanganisa nemunhu handisi kugona, asi Holenge ndizita iro ndoriziva. KuJulius Braga? Ndinova vafana vese avo ndinovaziva, ende ndine shuwa kuti ndewe mulocal muno. Vanokombewa vafana ava. Pane vafana vari kunetsa, pane anonzi Julius Braga neanonzi Holenge. Vari kukombewa izvi zvinonzi mukuru kumangoma ndiani? Munotiwo chii? Munoti comparison inounza kuti vanhu simudzire craft yavo here, oro basa ravo to the next level, oro inotoparadza? Comparison pakati pemaartist munoiona sei? Inosimudzira here? Inoti maartist ave better here pane zvaari kuita, oro inotoparadza? Aiwa, yakanaka. Unofanira kuenzaniswa nemumwe, unofanira kurwisaniswa kuti ukunde hondo. Saka yakanaka. Ivavo vakomana ivo vari kuenzaniswa ivavo vanofanira kuzvinzwa kuti vari kuenzaniswa ndokuti vamhanye. Alright. Uye futi pamaartist echidiki aya atiri kutaura nezvawo, pane vari kuimba zvinyadzi, music yezvinyadzi. Ndozviri kutrenda ende ndozviri kudiwa nevanhu panguva inoyi. Imimi as a music living legend munoti chii neniche or netrend iriko yekuimba zvinyadzi? Zvinyadzi zvazongonyanya kuipa zvazvo, nedai zvikaita zvinyadzi zvacho voimbawo nechibhende kana kuti vachinzvenga-nzvenga. Zvino vakomana muri kubva mazonyanya kuti kana uchitaura chinhu chacho wotaura zvachiri chaizvo chaizvo. Aiwa, munonzvenga-nzvenga, munhu wozoshandisa pfungwa kuti apa anenge aida kutaura zvekuti. Saka pazvinyadzi apa, asi neupenyu huriko hwevakomana vechidika zviri kufarirwa. Ndinonzwa vanhu vachizviimba, vachizviteedzera zvazviri kuita. Saka makore acho isu tainyara kuimba zvinonyadzisa izvozvo, taiona kuti hazvisi kuita. But izvo ndiri kuona kuti akaimba, anenge achitonzwira achiteerera uya ari kutoteedzera maimbiro acho iwawo sezvazvingori achiti dedemu muzvinyadzimo. Saka handichazivi kuti inyika here kana kuti vakomana vari kuimba here kana kuti vanhu vari kuteerera, handizozivi zvangu, asi zvinyadzi zvagarazvo zvisingade kuita. Alright. Mataura kuti zviri nani zvikaimbwa nechibhende. Imi mungazviimba nechibhende here kana kuti munototi handifaniri kuzviimba zvamuchose? Aiwa, ini handifaniri kuzviimba. Ini kubva pakutanga kana kuti isu kubva pakutanga taitsvaga zvinhu zvinorayira. Tanga tisingatsvage zvinhu zvinotaurwa vasikana vakomana. Aiwa, taitsvaga zvinorayira. Taida kurayira kuti kana munhu akaita ichi anokanganisika, kana munhu akaita ichi anofamba zvakanaka.
tairayira kana kuti tinorayira. Alright, pane song yenyu mimi inonziswa nevanhu zvakasiyana, Magi Mukaranga. Pamaiti murume wangu handibve pano, asi kana wati ndibve pano hanzi unondidzosera paya pawakandiwana ndiripo, asi ine zuzo kuti handilume mukati. Pamaiti haulume, but this time haulume maiti. Ngandikutaurire chaizvo chaizvo. Ini when I went to the studio, record yangu yanga isina panoti haulume. It's just somebody akati ingoisa panoti haulume. The fact yekuti aireva kuti zvinoizvi ukada kunditi unondida futi handibvume. Because sikuluma kwatoziva kudya. Aiwa. Ende vechidiki vanobva vaisa kudya kumwe kuya. Aiwa, isusu pataimba kana akandipa advice yekuti ndiise ipapo aireva kuti hauwani full stop. Alright. Alright, aiwa. Mazvinzira ndine a living legend Baba Josephat Somanje tiri kuno kumarondera. As I said earlier on, I am Munya Oji, the host for the Munya Oji podcast show. And Baba mashoko edu taura chipendera interview yedu. Izvezvi pakaita sponsor or promoter ari kuti ada kushanda naBaba Josephat Somanje. Ni vanhu vakatombonitsvaka kumashure uku. Handizivi kuti vakazouya here vaiti vane mabhawa kwamutare vachiti tiri kutsvaka nhamba dzaJosephat Somanje. Tikumbira mutibatsirwe nhamba dzaBaba Josephat Somanje. Imimi saBaba Josephat Somanje pakaita promoter or sponsor ari kuda kubatsira Baba Josephat Somanje. Chii chiri kunetsa mukeria Baba Josephat Somanje? Chii chiri kudiwa naBaba Josephat Somanje kuti keria yavo, kuti music yavo, kuti ivo vaende pane chimwe chinano muupenyu? Ewa, zvikwanisiro ndofunga ndikati zvikwanisiro ndareva zvese. Ndiri kureva kuti kunodiwa midziyo yekushandisa, kunodiwa chekufambisa, kunodiwa kurarama nevakomana. Tikawana panobuda zvinhu zvakadaro, tinoenda tichimanya. Sevekine warupawo mota. Maamuzva nezvavanonzi Sevekine. Ndinovaziva, ndinotovaona. Mungadawo chipo here kubva una Sevekine? Aiwa, chipo ndinochida hangu. Asi ndinomirira kuti nguva yangu ikakwana, ivo vachapindwa nemweya uchavaudza kuti vachapuwa zita rangu. If he is not given my name, I will get nothing from him. It's proper. Alright, hamudi kukumbira ese zvoti vamwe vari kukumbira kavasunyara. Aiwa, takasiyana. Ini ndakatokumbira kudhara, kana ndichikumbira kwavari, I go somewhere I knew. Doti Mwari, itai kuti vanazvo muvadirectewo nekwandiri kuti ndiwanewo zvandisina. Amen. Ndinotenda Baba Josephat Somanje vati havasi kuzokumbira havo, asi Sevekine vakabatwa muhana mavo vakati vadoda kupa chipo kuna Baba Josephat Somanje. Baba Josephat Somanje vanochitambira. Tiri panaurirwa iyoyo Baba Josephat Somanje, muri munhu anonamata here? Muri wemudzimu here? Uri munozviita zvese? Wabvunza mubvunzo wakandiomera zvokuti haiwa, ini ndinonamata. Ndinonamata. Kunamata hakuitwa kuti ndinonamata, kunoitwa kunzi kunamata. Koza titange tichinamata. Ndinonamata zvangu. Hamuiti zvemudzimu, muri wechitendero chipi? Ndototeera maKristu, ndinoita chiKristu. Alright. Saka mazvinzwira Baba zvataura naBaba Josephat Somanje kuti zvikwanisiro ndo zviri kudiwa kuti keria yavo iende mberi. Pakudawo mudziyo wekufambisa, pakudawo zvakawanda-wanda. Vati varoda equipment, hameno mainstruments. I think mainstruments. Ndo zvikwanisiro, midziyo yekushandisa, instruments iwayo. Kana tikawana chimotikari chinotakura zvinhu nevanhu, ndizvozvo tatokwana. Alright. Saka imi Baba Josephat Somanje, toti munhu ada kukubhukai. Maybe vamwe vari kutya kuti ai living legend iri, aiwa haribhukike, havabatike, havatangike. Munhu ada kukubhukai for a show, munoita mari? Orowa zvinhu zvokuti hamukwanisi kuzvitaura kuti nyika izvizive. Chokwadi zvinonetsa kuti titaure panapa kuti tinoita mari akati. Handina kunge ndakazvironga kuti ndine mari iri fixed. But ndikafonerwa nemunhu akanditaurira kuti ari kunzvimbo iri kure, ndinotarisa motikari yandichafambisa, ndotarisa zvinhu zvandichanoshandisa ikoko kuti ndienda zviwana kupi. Kana ndatarisa izvozvo, ndomukumbirawo mari yandinomukumbira kuti zvikwanirane. Alright, inini hangu I wish kuti Baba Josephat Somanje muite a fixed price. Because handizivi kuti munoziziva here kuti muri legend. Handizivi kuti munoziziva here kuti mune mhanzi dzenyu dzinotonetsa paTikTok nanhasi. Handizivi kuti munoziziva here kuti nyika yeZimbabwe
kunzvimbo zhinji vanhu vanokuremekedzai, vanokurespektai, vanokudai. Saka munofanira kunge muchidhura, kwete kudhura mbijana. Because nemaartist ako mazuva ano echidiki, vafana vasangana music yakawanda seyamaimba iyi, but watochaja ma 2500, watochaja mari dzakasiyana siyana, of which I think you should be even getting more than that. Aiwa, izvozvo regai zvimererane. Zvapane witi kudai, mukakomplena kuti mune mauswa, witi futi mauswa, regai zvimererane, zvinotaurika kumberi pakukohwa. Aiwa, vataura chatingati chirawe kana kuti parable. But aiwa, ndinotenda baba Joshua Somanje, ndava nenguva yakanaka nemi. Matitsanangura zvinhu zvizhinji zvandinofunga kuti nyika yeZimbabwe ingada kuziva. I think nyika yeZimbabwe yabatsirika. Inini ndinoitwa Munya OG with the Munya OG podcast show. So please don't forget to subscribe to our YouTube channel, the Munya OG podcast show. Follow up our Facebook page and my pages ababa Joshua Somanje, my accounts ababa Joshua Somanje, my official accounts. Kwete kunyeba maimona before. My official accounts are chaiwo ari kuuya ende muchamaona, muchange muchiona content yababa Joshua Somanje ichange ichiuploadwa pama accounts avo chaiwo kwete imbavha uri vanhu vada kugaina vachishandisa zita rababa Joshua Somanje. Saka baba regai tingoti mutipe mashoko ekupedzisira ekupendera. Amuchada kuudzawo the Munya OG podcast show, amuchada kuudzawo mhuri yeZimbabwe, amuchada kuudzawo cameraman wangu ari kuseri uko, amuchada ngotaura kumhuri yeZimbabwe, mafanzi enyu, kune vanhu vanokudai, vano appreciate music yababa Joshua Somanje kubvira vachiri kupenga udzoke kusvika kuSomanje Stars. Toda kuti kuvatori vechivhitivhiti ichi maita basa zvikuru, murambe muchidaro. Kuvaimbi vakawanda wanda tese tinosimukira. Tichizotiwo kumasi yeZimbabwe, kubudirira kwemuimbi kuri muvanhu vanoteerera zvaanoimba. Kana imi mukamurasa, naiye wanorasika. Imi mukamutakura, naiye anotakurika. Toda kukutendai naizvozvo zvamuri kuita, kuvhura zviripo zvacho zvomuchimboona. Rambai muchidaro, zvinoita chete, zvakamboita sei. All right. As I said earlier on, the man is going to have his own official accounts. Yes, I know that there are a lot of people out there who have been benefiting from his works by YouTube on different social media platforms, because pane music yenyu million baba yamaifa nemuchidya mari nayo. But I think it's high time you benefit from your own work. Makazvishandira zvinhu izvi, makazvisadharira zvinhu izvi kuti musvike pamava, kuti tisvike pakuziva kuti kune munhu anonzi baba Joshua Somanje, kuti timhanye kuti aiwa tinoona baba Joshua Somanje, timbonzwa kuti vari kuti chii, tivazivisewo zviri kutaurwa nenyika yeZimbabwe pamusoro pavo, zvoda kuzivikanwa nemhuri yeZimbabwe pamusoro pavo. Thank you so much baba for your time. Until next time, shalom.